Sekuru, pane nyaya yanetsa mumastreet, nyaya iri kupisa, nyaya yezvigunwe. Icho kwadi muri Zimbabwe. Ndo watinoti masatanism. Kuzvichekeresa uri mupenyu kune vari kudimbura zvigunwe vachinochekeresa. Nditarise ruzhinji rweZimbabwe kuti tiite zvinhu zvakadaro. Nyaya yezvigunwe yashupa. Kunokuwo vari kungouya vanhu vachitaura naye Sekuru nyaya yezvigunwe yakamira sei. Icho kwadi zvikuitika munyika muno. Ende munhu akadimbura chigumwe chake achabvisa bhutsu. Bozi vari kuwanza kudimbura chigumwe chihombe chekugumboko. Vanodimbura gwa obva wapiwa makiye mota nemari yako wakutorwa pasi wakuenda. Saka vanhu vachekeresa zvigumwe avo havaite 2 years vachirarama. Adimbura chigumwe ende anyenita mari kunana South Africa kunana Dubai zviri kuitika. Izvezvi pane imwe nyaya yakatosvika pano. But mai vakaramba kuzikanwa achiti nino Sekuru mwana wangu akadimburwa chigumwe. Ndakazongerekana ane mota pamba. Zviri pano paifiridzapo. Akatodimbusa chigumwe chake mwana anongobhandijwa agare nevamwe anogara mumba achingobuda nemota yakachidhiraivha akasvika pashopu anongodzika iye utumira chinhu chada kutenga nokuti ari kunyara nezvaakaita. Asi upenyu unoendera mberi panenge pasisina bozi unonge watodimbura upenyu hwako. Saka musafe makachekeresa zvigumwe. Please vari kundinzwa nevari kundiona paTV izvi zvitoka ndikuita kunuko. Siyanai nazvo. Shanda nesimba rako. Muno munyika mune zvakawanda zvinowanika. Takapuwa ivhu, tine ivhu. Tinokwanisa kuzvirimira, tokwanisa kutengesa madomasi, tokwanisa kuita zvakawanda zvinokwanisa kuita. Kwete kutora mari yezvigumwe. Ndo zvakafanana nenyaya yemusikana wekuDubai akasvika zvasvika panguva yakaoma izvi ari kurwara ari muchipatara hospital nenhau idzodzidzi. Saka ngavasiye zvourombwa. Vanhu ngauye kunoti vabatsire kwete kuita zvigumwe kudimburisa kutsvaga zvikwambo kudii. Ndone munyika ichifamba zvakanaka kana urombwa hwakanyanya zvinonetsa. Saka vanhu ngauye vabatsire zvisi zvourombwa. Tinorapa nokubvisa urombwa hwacho. Animazvona. Toti susu munhu aenda adamburwa chigumwe ozorileza papa yekuti no nyaya apa ndakarombeswa papa hanichada ndakubuda anokwanisa here kuona Sekuru inini ndakadamburwa chigumwe ichichi nekuda mari so bandazorileza kuti later kuti no uyu unenge urombwa uyu unokwanisa here kuroyonora kana kubvisa urombwa iwoyo. Tinokwanisa apa tiri kuitira vamwe vari munzira. Kune vamwe vari munzira izvezvi kuti chinopa munhu kuti anoromba inhamo. Nhamo yakamudzimba munhu andonange kuromba kwakanaka. Saka apa tiri kutarisa vari munzira nevari kuronga kuti tone vamwe atone kuti nangu beta ndiri munhu ufamba une fortune zvangu. Saka upenyu neutano chakakosha utano. Kana ukaita mari yakawanda usina utano mari yacho hainakidza ijike zvakanaka. Saka idya mari isina ropa isina urombwa unotodya zvakanaka. Mazvona. Kuna vamwe vanhu vanotoya kuti panapa tati Sekuru inini handirare pamba nenyaya yeurombwa. Murombwa andorara zvakanaka bozi haana mastress. Mazvona. Saka kune vamwe vakutarisira izvozvo vototi inini ndakatonzwa ng'anga inodimbura zvigumwe ndotomhanya. Anozvona. Saka zvigumwe please ruzhinji rweZimbabwe ana mai vana baba nevasikana nevakomana nevachiti kurei ngavasiye. Kozoya kuti imwe nyaya yandinosimbisa kuhama dzeZimbabwe nevana. Please vedombo vematombo vana vakuwara pfungwa panapa ndikusangana nevanhu vakawanda vandiri kudhirere mushonga vedombo dombo chinonzi chichianzi guka tsanangura Sekuru bosi ina ndinoiziya yatsanangura iti chinonzi guka amene zvanesa muchibhodhoro tumabhodhoro vechiputa zvezve. Ndaikumbira ruzhinji rweZimbabwe nehurumende yedu yeZimbabwe ndachikumbirisa kuti dai paitwa mutemo mukuru wokuti munhu anobatwa achitengesa chinhu chiya anofanira kugara mujeri kwe 25 years nemafungiro yangu. Nekuti zviri kudhemenja vana. Panapa nditone vakawanda kuti nichakuti nemusi weFriday mozoya mona nevabereki vane vana vakuputa dombo kana kuti guka riya. Ndichivapa mushonga chinochaya kunobvisa tsvina inenge iri mubrain mavo. Saka ndachikumbirisawo kuti hurumende ipapo yaminizikawo yatibatsira panhau yedombo kuti vanhu vanotengesa dombo aya vabatwe
vakukuwadza vana pfungwa ndatambura ni basa iroro vazhinji izvi panapa handicharapa varwere ndikurapa munhu urwere hwokuzvipa wega nekuti munhu ano nepfungwa dzake 5 anonotora chinhu chinodhaka chinodhemenja pfungwa uya wakuya panapa takumubatsira saka ndachikumbirisawo ruzhinji rwezimbabwe kuti please nehurumende kana ichindoonawo vakuru venyika nevakuru vemapurisa tachikumbirawo kuti vakungonzwa po munhu anotengesa chechi chinonzi dombo chee vanhu vayanga vabatwe ndakumbirisawo ndini Sekuru Kanengo zviri kukuwadza utano hwevana. Aiwa maita basa Sekuru ndofunga vazukuru vazvinzwira vega. Ndinotenda kana mune mwana anenge akarowa dombo mubate musunge mwene panapa tomba mushonga akabatwa akauya panapa totogara naye about 7 days tinaye tichimudrena dombo rene mushongo chevanhu anenge achimwa chichachirutsa chimwa chichachirutsa totogara naye panapa within 9 days tobva tamusiya. Saka zviri kukosta zvakawanda saka ndanchikumbirawo ruzhinji rwezimbabwe kuti please vane vana vedombo vaya uyai nawo vane vana vanopona dombo handibhadharise vanongouya furi tovabatsira anobhadhara nenyama yake ndichamubhadharira wedombo wacho tichomba mushongo wedu achibva panapa achienda anosiyira futi haaputi